vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore asina kumbowanda zvawo, asi ndati kurei ndava nemwana wangu mumwe chete. Ndinogarawo kuChiredzi kunzimbe uko, asi ndakadzoka zvangu pamba paamai vangu mushure mekunge ndanetsana nemurume wangu. Ndauyawo kuzofumura uye kutsvakawo rubatsiro pamusoro pemabasa erima awo anoitwa naamai vangu. Amai vangu vati kurei zvekuva kuma40s ikoko, asi vane hutsinye humwe hunosiririsa. Amai vangu ivo manje vanozviita kuita kunge ng'anga, so izvo zvandisinganzwisise kuti zvakatanga rini uye vakazviwana kupi. Amai vedu vakatibereka tiri 5, vanasikana 2, vakomana 3. Zvino chinonyanya kundirwadza apa patiri tese vasikana hakuna ari kumurume. Amai vaingoti ukatadza kuvatumidzira magroceries waitonzwa vave kuti iwewe wava kudada. Apa uko kwaunenge uri zvinhu zvinenge zvakatokuomerawo. Zvinova izvo zvandakazoita inini ndezvekuti ndakati ndapedza mwedzi 2 ndisina kutumidzira mari kumusha, then ivo amai vakabva vatanga kundipopotera vachindituka paWhatsApp. Mukoma, nerimwe zuva ndakangoona vision, so ndainge ndatotumwa nemurume kuti ndinge ndichienda kunotengawo kabhifu kekuti tinge tichisevesa nako usiku ihwohwo. Mukoma, ndakati ndiri munzira ndava kudzoka kunze kwainge kwavira, sezvo murume wangu ainge achimboshanda maovertime ozodzoka kumba zuva ratorereka. Saka paakandituma ipapo, by the time yandainge ndava munzira ndava kudzoka, ndopandakabva ndasangana nomwe mukadzi uyo wandisina kunzwisisa, but ainge aine chimiro chainge chakaita kunge chimiro china amai vangu, but chiso chake chainge chakatosiyana zvekare nezwi rake raitoita kunge izwi raamai vangu. Then munhu uya akabva angoti, zvaunodada nhaiwe, zvino toda kuona kuti uchagara kusvika rini naye murume wako uyu. Ende ndakangoti ndichingosvikawo kumba ndobva ndakabva ndaona murume wangu akasuwa. Ndikati ko indava kusuwa nhai murume wangu? Iye akabva angondipa foni akati, tarira zvandanyorerwa naamai vako. Ndakati ndatora foni iyaya ndopavainge vakataura kuti ndinoda kuona kana ukagara naye mwana wangu uyu, uye ndinoda kuona kana iye akagara newe. Apa pandakazovabvunza amai vakabva vati ndo zvandanyora, ndinoda kuona kana ukakugara kumurume wako ikoko. Sezvisineiwo pasina nguva ndakabva ndanetsana nemurume ndokuzoita dzoka. Nau ndiripo pamba. Zvinova zvimwezvo zvakaitika pana sisi vangu, kunyangwe kuvana vakomana vanongoshereketa ivo amai vangu ava. Pamadzikoma angu awa hapana kana mumwe chete ari kugara nemukadzi nekuda kwaamai vangu. Amai ivo vanongoti kana muroora akagara auya pamba vanobva vatanga kumushungurudza. Ndinorangarira umwewo muroora uyo musikana akambotorwa nehanzvadzi yangu akabva angonzi ingomwa zvakati kuzonosvika achizongotiza ega. Ende ivo vanoti kana vatanga kushungurudza munhu anenge agerepo pamusha pavo anozongopedzisira aenda oga. Mukoma wenumber 4 pavakaroora vakabva varoora uyo mukadzi ainge aine vana 3, apa ainge ari mukuru kumurume. Apo amai ndipo pavakapupuma furo nekutsamwa kuti wai mwana asarudza kudaro. Nerimwe zuva takati takagara zvedu tichitandara, amai vakabva vatanga kutaura about muroora wedu uyu, kusvika pavakazongoti manje ndikuda kumuendesa, ndinoda kunozadza zita rake pazvidhedhe ndichisungira pamiti, zvimwe ndichitsimbirira nematombo. Ukaona akatadza kuenda ndinenge ndisirini chaiye. Handina chandakakwanisa kutaura, asi ndakangokwanisa kudonhedza misodzi. Zvadaro hatina kuzombogara mwedzi mumwe chete.
muroora akabva aenda. Apa ndipo pandakasara ndava kubuda ndichienda kurwizi, ndichitevedza zvangu rwizi ndichitsvaka painge pakaiswa zvidhende zvainge zvataurwa naamai vangu. Ndipo pandakabva ndazosangana nekamwe kachidhende kaiva pamuti kainge kakabayirirwapo pamuti ipapo, kakabayirirwa netsono nemhiripiri. Ndakabva ndaita zvivindi ndokubva ndanobata ndikawanawo zveshuwa paine zita remuroora mukoma. Apa ndipo pandakatanga kuona kuti amai vangu vainge vatori muroyi chaiye. Rimwe zuva mombe dzakanodya mumunda meumwewo murume uyo aiva wemuraini, taingomuti ndisekuru. Sekuru vaya vakabva vauya kumba kuti vataure naamai, asi amai vakabva vatanga kupopota vari ivo. Sekuru vaya vanoratidza kuti vakabva vabhohwewawo nemashoko ndokutanga kutukawo, izvo zvakanopa amai vangu hasha. Apo amai vangu vakafuma chifumi chemangwana acho vachinonyora zita rasekuru vaya pachimucheka chitsvuku, ndokutora mhiripiri ndokubuda vakananga kumakomo uko kwatakazoziva kuti vainge vaenda kunosungira kachimucheka kaya pamuuyu mudiki, kuti kukura kuchange kuchizoita kamuuyu kaya ndiko kuzokurawo kuchange kuchizoitawo gumbo ravo rimwe chete. Sekuru ava vakabva vatanga kungozvimba makumbo zvisina kana ani aigona kuzvitsanangurawo. Hama dzasekuru padzakazofunga kufamba ndokunobatwa amai vangu, izvo zvinova zvakanyadzisa muraini. Amai vakabva varipiswa mombe ndokusiyiwa zvavo. Zvisineiwo mazuva mukomanashi haana kumira kufamba, ndipo pakauya vamwe amai nababa nemwanakomana wavo uyo airatidza kuti airwara nenjere. Amai vangu vakabva varatidza kufara chaiko nekuti vaitoziva kuti vachapiwa mari yakawanda, asi zvakazofambawo nepamwe. Amai vakabva vapinda murumu yavo yavaiti ndiyo yavanoitira zvinhu zvavo, vakabva vabatsirana nevanhu vaya ndakazoona voenda vakatenderana zvavakatenderana navo. Mukomanashi zvinoratidza kuti mwana haana kusvika akaita zvakanaka, vabereki vake kusvika vachizonofambawo kune dzimwe n'anga kusvika mwana apora. Apa vanga vasati vabhadhara amai. So chakazonetsa ndechekuti vanhu vaya vainge vasisade kubhadhara nokuti zvavainge vaitirwa zvainge zvisina kufamba, zvinova zvakatsamwisa amai vangu kusvika vagadzira mishonga yavo ndokutumira gudo pamba pevanhu vaya, iro raingondeya richipinda mudzimba pasina kana zvaraimboita. Amai vakabva vaona kuti vanhu havasi kuvhunduka, ndipo pavakazofunga kuita zvekurovesa musha nemheni inova yavakatumira nemugomo, nekuti musha wevanhu ava wainge uri mujinga marogomo. Amai vakatumira mheni iya ndokusvikorova dombo mugomo makaremo. Dombo riya rakabva ratanga kukunguruka richidzika rakananga komba kuya, asi risati rasvika rakabva ragamiwa nemamwe matombo ndokubva ramira rakadaro. Amai pavakaona kuti zvainge zvaramba izvo zvavainge varonga, vakabva vangomuka vachienda kumba kwaamai vaya ndokunotuta twese twavaida ndokuisa mubhara ndokudzoka zvavo vodekara pamba. Asi amai vangu havana kumbofunga kuti vanhu vavasiya, avo vainge vavasiya vainge vachifungei. Zvisineiwo amai vakazongonzwa kuti nyaya yese yakasvika kumapurisa. Apo amai vangu vakabva vati vanoda kuita tsvina voimesa kuti vagoratidza mapurisa kuti ndakarohwa ndikaita tsvina, izvo zvavainge vachida kunyepera vanhu. Ndakambofunga kuti kuda amai vangu vari kutamba, nekuti hakuna munhu ari normal angafunga kuita zvinhu zvakadaro, kuti unozviitira tsvina then wobva wati warohwa kusvika wazvimesa. Ndakazotoona zvatoitwa mukoma, tsvina iya yakatoiswa mubepa, asi amai vangu havana kuziva kuti vainge vachizvipedzera nguva kuteya nzou neriva chaiko. Nerimwe zuva amai vakati vakadekara zvavo vachitoita nyaya dzavo pafoni, ndipo pakakaruka pangopinda mapurisa pagedhi zvekuti havana kuzombokwanisa kutora tsvina iya. Vakatoedza kuti vati vanoda kumbopinda mumba, asi kwavaiita kwaiva kutamba nemadhaga pasina mvura. Amai
vakakakaradzwa zvekuti ndakavanzwira tsitsi, vakabva vaendwa navo ndokunoudzwa kunzi vacharohwa pedzezvo vanofanira kuzobhadhara futi avo vavainge vakatarisisa kuti vainge vachazovabhadhara ivo vakabva vazovabhadhara. Ndiko kupera kwakaita nyaya iyi. Asi mukomanashi chinongogara chichingoti shungurudza ndechekuti amai kubva zvavakangobva kumapurisa vanogara vachirwara zvekutorwara vachitorara panhovo yerufu chaiko. Apa kutaura dzimwe nguva amai havachagoni. Dai vaingokwanisa kungoti dzikinura, takwanisawo kutaura navo kuti vange vachitiudzawo mishonga veduwe yekuti tinge tichishandisa. Apa ivo kufamba tiri kumbozama kuti tinge tichivafambira kuti tivatsvakirewo rubatsiro, kunyange zvikanzi mubereki wako muroyi, but unenge uchingova nestress yekuti mubereki wangu haangafi. Ivo manje vanototi director vachiti danai n'anga nhingi ndo inokwanisa kuya ikazvigona izvi, uye kana pakangokaruka pasvikawo umwe munhu anenge angodaniwawo nevemunharaunda kuti ange achivabatsira, vanobva vamutuka, especially maprofita vanoramba. Kana ukangotanga kutaura about nyaya iyoyo vanobva vatanga kuchema vachiramba vachiti inini handiende kumaprofita uye pamunhanga pangu hapatsikiwi nemaprofita. Please post for me zvimwe tingawanawo rubatsiro, ndatenda, nekuti zvinhu zvatinoitirwa naamai vedu zvinhu zvinotirwadza uye zvinotishungurudza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. I think pane pandaita mistake apo mwanasikana paakanyora achiti hanzi ndinomuendesa ndinoda kuzozadza zita rake. I think aida kunyora kuti pazvidhende instead of pazvidhedhi. Saka mama ava which means vakafamba nesango vachisungirira zvidhende izvo zvavainge vakanyora zita uyo ainge avatadzira. Akomanaka zvakangooma hazvo veduwe. Please let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda as a maid ende zvinoitwawo nabosi vangu nemukadzi wavo. Ndingangoti I think kuti mukadzi wabosi vangu ivo madam boss ava kwavanobva I think kuti ndo kwakabatwa, saka ivo vanoratidza kuti vakazongotapurirwawo zvimwe zvidhoma zvacho nababa vacho, but baba vacho vakazosvika mukunofa. Patakaenda kunoviga sekuru ivava mukomaka yakana ndega ndaitya papurazi pavo panotyisa because chitunha chavo chakambotanga chaendeswa kupurazi ndokubva chanombonorara ikoko. Apa chakanoradzikwa ikoko chiri choga. Nai zvinoitawo here kuti chitunha chinoburitswa mumochwari choiswa mukofini chotoperekedzwa, but chakaperekedzwa nevehukama vari very close vana madam boss. Neni ndainge ndiripo since madam boss vainge vaine mwana wavo uyo ainge achiri mudiki, saka ndini ndainge ndiri neni wake. Takasvika kuya inini ndikabva ndanzi ndisaburuka mumotikari, saka motikari yamadam boss yakasara yakapakwa kunze kwepurazi ndokubva vazotanga kudhiraivha vachitevera dzimwe motikari idzo. Motikari yamadam boss yakasiyiwa kunze kwepurazi. Apa ndakangosara ndiri ndoga. Ivo madam boss nevanin'ina vavo vamwe vainge vatobva kuUK ndo vakazopinda mumotikari iyo yainge yakatakura chitunha ndokubva vazoenda kumain house yepapurazi ipapapa. Hameno zvakanoitwa ikoko mukoma, but iyi vakatora a very long time. Apa ndainge ndichingotya, ndaingonzwa vhudzi rangu richingomerera so zvekuti ndakazosvika pakuburuka mumotikari ndava kutya ndichiti chinenge chandiwana hacho chichandiwana. Ndakamira panze pemotikari because mumotikari umu maita sekunge mainge muine chinhu chainge chirimo. Ndaitonzwa kutoti there is something that is going on mumotikari munomu. Ndakatonzwa sekunge ndainge ndakwenyewa. Mukoma ndakabva ndabuda panze ndokubva ndamira zvangu ndiri panze. Vanhu ava ndakatovatarisa zvangu vachiburutsa coffin rasekuru vaya rikabva rapinzwa mumba. So I thought kuti maybe ndo pachazoitirwa rufu, maybe they were waiting for their other relatives. Vakati vapedza kudaro then motikari ndokubva dzazotanga kudzoka.
inini mukoma handina kana kutomborealiza kuti ndo zvainge zvaitika. Takazoti tava kunopinda kumba manje, motikari iyi ndo pandakabva ndazoona kuti yainge isisina coffin. Ndikabva ndatya kana kubvunza, but later on ndakabva ndazobvunza kamwe kamwana kaMadam Boyce kakabva kati pavakapinda mumba hanzi vakatora imwe coffee table ndokubva vabatanidza macoffee table awa maviri vakabva vazoisa box rasekuru pamusoro ndokubva hanzi rikabva razovhurwa coffin iri vakabva vazobuda vakakiya madoo. Mukoma zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. I've never heard of such a thing. Mangwana acho makuseni hanzi chitunha chikabva chazoendeswa kumochwari chikambonogarako zvekare kumochwari. Apa vanhu kumusha uko kwaMurewa vainge vakangoungana vachiti mapepa ari kuprosesewa ekuti chitunha chinge chichizokunzwa kuno kumusha uko kwavakazovigirwa kwaMurewa ikoko. Izvo munhu akatorara ari ega kupurazi kwake uko. Box rakavhurwa mukoma, hameno zvainge zvichiitwawo ipapo. Takazoenda zvedu kwaMurewa but still paityisa mukoma. Ipapo pamba apa mukoma panotyisa pamusha ipapo. Apa pane mamwe mazimuti ekuti chiedza chaicho hachinyatso zuva haritonyatso kuvhenekera zvakanaka pachivanze apa nekuda kwemazimiti awo akatenderedza chivanze. Takasvika paya vanhu vainge vatoneta nekumirira mufi, then sekuru ava ndokubva vazonovigwa. Vakangoti vachingonovigwa kudai tava munzira tava kudzoka mumusha because panotongofambwa netsoka. Vanhu vakabva vatanga kunzwa hanzi painge paine zvinhu zvainge zvichitaura zvichiita sekunge zvainge zvichichema. So Madam Boyce vangu ava I strongly suspect kuti ivowo vanenge vakazokamurirwawo zvinhu zvababa vavo. Now Madam Boyce vangu ava vava kushandisa hama dzaBosi vangu. Ivo Madam Boyce vanoshandisa hama dzeuko kwavakaroorwa. Vanowanzo kuti vakaona sekunge zvinhu zvinenge zvava kuvasunga vanobva vadana vamwe vatete so vavanoita sekunge vanofarira vatete ava mukoma vari kushandiswa very rough. Pose pavanouya inini ndinenge ndichirarama navo muspare bedroom iyo yandakapiwa. Ava vatete mukoma unotoona vachitotambisa chiuno chavo kudai vachitoita sekunge vari kubatirira murume wavanenge vachiona. Kana ukazovapeputsa kana ukavabvunza kuti ko manga muchiitei naye vatete, kasi manga makabatwa nedzikirira here, ivo vanobva vati hapana kana chandiri kumborangarira ini, it was only one night. Pavakazopepuka vachiita zvekuvhunduka vainge vakatokotama pambedha vachiita sekunge vakatokotamiswa nemunhurume vachiita doggy style iya. Vakazoti vavhunduka kudaro pavakanozvibata kusikarudzi yavo yaita kunamanuka yakaita kutota ichirakidza kuti painge paine munhu ainge abva mukurasa urume hwavo. But zvakazoitika ndezvekuti mangwana acho makuseni ivo Madam Boyce vakabva vatimukirira makuseni vakatibvunza kuti tainge tarota here anything. Vakatouya muspare bedroom but vakazoti vabudamo mukoma ndokubva vazondidana vachiti sisi gadzirirai vana vange vachienda kuchikoro. Saka ndakati regedzai ndinge ndichitanga ndobva ndanoklina mabathtubs ivo Boss vasati vamuka. Ndakati ndichinopinda mune imwe bathroom ndopandakabva ndaona door remubedroom mavo rainge rakavhurika. Ndakabva ndaona Madam Boyce vakapfugama vakabata mbiya ndokubva vakwidibira mbiya iyoyo. Kubva musi iwoyo vatete ava vanogara vachingochema vachiti iwe unoziva kuti handicharoti, ndinongorara ndichiita sekunge munhu akafa. Ndiyowo nyaya yangu iyi mukoma Nashi. Apa Madam Boyce ava kana mukaona zvavanoitwa kuchechi vanoitwa sekunge Mwari chaivo nekuda kwemari iyo yavainayo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Please ngatitaurei navo mucomment section.